Muridzi wenyaya Ndiyani go Muridzi wenyaya Waifa Iri kutendera That means Mashura Jai Yarra kangan. Ayo nanchona TV saka na vananzi kwa mnini. Iwe. Kukanaga. Uchitanga kuchaga imba pano. Anda kwa kuzati pito kungwari raka wani. Nenchi na kukwona wapa sari pangu. Ayo anda kwa volume doa nikanga sari patipana nguza na namanya. Una numba mako? Ntirindega. Iwe. Ndatu una numba mako magi. Nanganche zokuza ya kuti Sekuru Emmerson vashika pano vasarungo pfura sawo. Vati. Sekuru Emmerson. Sekuru Emmerson. Okay. Emma. Iwe. Emmerson! Exactly, Ndimo. Dare you, Mim? Let us say. Chukati, chukati. Apana out of Bobuns and Dimmy Nakura Banakushiba Nebutu is Dim Chi. Dare I? Shall I have a toti? Eh, Pinde, and I'm not Dirambra. And I'm not Dirambra. Sekuru Emmerson. Shall I have a mere, Mim? Sekuru Mungamapinam to it. Pinde, Mumuna. Exactly, kureba kuketa Sekuru wako ka. Bravo, akuna mumwe, ndiwe exactly. Chokwadi mama, andina kumbupinda mtumbuzi. Sakamburu sinderani. Iwe. Vashika manja, ndamboona shoko magi. Ina andisi benzi ndikutaura zvandikutauresha. Rushinzo. Sekuru wako ava ndatanga kuvaona nasi. Dorumu ndatanga kuruona nasi. Bravo. Dire imvura, dire. Patavaru kuti anti woka mama. Iwe. Ndotambo kuti matai pesa anoitwa pamba pana pandomazi. Musi anda kukudenza nchitira ku uendo vya udire mvura. Ndanganda zeso ndirako. Ndistombo ndopiwa BP pana. Mama kukana sero after we nambo pinda. Pinda unorona. Ende kufanana kwareketa na Sekuru wako futi. Kuto sema ningirira ndira ama yako. Kwa inini ndira ama yako ndoita se. Sekuru kana manga mapinda ndindudze hangu nditsvage mvura. Iwe, unoda kudzwa kunopfura kupi? Iwe, hausikona kuti vakafanana here. Hausikona kutofanana pasara kwa vasiya mutirira. Ndudza hangu nditsvage mvura mama ndinoti ndino flash. Hakuna mvura. Muda kukorera zvino. Shomuka kutenge muna apina mudondo. Mudondo hero. Chokwadi amai handina kumbopinda. Kubva horati mungabve kwazvimba kwese kukuya kuzongoridonedzera. Mutereti mangu. Eh? Muzukuru nyana kudzeta nongoro jamba mahaba tereti munhu mutereti mangu. Madya mambambaira zvibage zvimango masanganisa mazvimbirwa makuya kuzodonedzera umu. Chokwadi nekukura kwaro masara muri mupenyu here. Wow. Tiko rundi nezere kuno bogasa nyetsvina kuno. Ndira mvura. Mvura rwidi. Ndodi amtereti. Asi ndovabva kuno. Eh. Kwanga tanga riri kuita mabasa akakura kudai. Rinyowanika iyi. Saka risira nyu Sekuru. Munobaranidzira pa crossfire kamaka bva mafanana kubva maita uyu. Hazvizodi kudaro. Iko kuri kuna here kumusha? Ha kuri kuna here mama. Vese vanotamba zvese zviri right. Ha vanotamba.